Tarek has given Mazibabwe Church call 200,000 ekutenga imba, and on that post someone commented kuti imbopa Sonia Maria arikuda, and then weekend ndobvati ngaramba achirota uyo akatangirwa nedare. Nai idare ripi chimbonyatsondiudzaiwo please vanhu vekumasowe kana kuti vanonyatsoziya idare ripi ko rinongonzi akatangirwa nedare? Idare ripi chairo chairo? Kunogarwa matarere? Idare rekudenga here? Idare rekumapostori? Zvinotondishamisa kuti dare rinonzi akatangirwa nedare ndokuita sei, and he is so certain kuti she will not get anything. I don't know kuti why is he so certain. Does this mean kuti anonyatsoziva kuti ma courts are captured, no one will go against him? Amen. Because imwe certainty yaanobuda achitaura soka. Amen. Hopefully Sonia won't see this post because akangoiona chete she's going to bring it on. I know Sonia kuti defeat ndo yasingatombodi zvachose haatombodi, and it sounds as if kuti yes vanongachiti vana vangu chichichise wino, but ungati he doesn't want anything to do with Sonia. Sonia kwavari ndishi devil. Sonia kwavari she's a monster, as he said. Sonia is something else. I think kuti vanoregreta kuti chandakamboitira vana nemunhu uyu, vanoregreta kudana naye, vanoregreta everything. But anyway, ndo zviripo. Vamwe ndo vari kuti drama anorida wikino ngape munhu mari, ngampe aende anyarare, ndo zvaari kudaka. Vamwe ndo vari kuti aiwa mari yacho haipiwe, handiti akataurwa kuti jongwe rakajojora rasa ravakadya tsanga vakaenda kunoromba mari iyoyo, ndo zvakataura Sonia. So partly people are just saying kuti mari yacho pamwe ndeye mushonga, sure, wealth yakaacquirewa through mushonga haipiwe vanhu zvekutodaro. Amen. But vaigara vese vane vachibenefita from it. Pamwe haizopiwe ine mhiko, mari yacho ine mhiko, certain mhiko yekuti you cannot do this, you can, mhiko dzacho ndo zviri kutaura nevanhu. Kasi mari ine mhiko here? Chavari kubva vaita kunge 25 million imari yakawanda, iyo isiri mari, iyo vabva kudoneta 200,000 yekuti mumwe munhu atenge imba. But Sonia ari kuti ndoda dzimba 3, ndoda chii, but vari kuti no, I'm not going to do that. Handizivi hangu kuti drama ravo richaperera kupi, but what I know is Sonia paakatsika akapatsika, and haasi kuzombopasuduruka kusvika zvaita zvakanaka. Ndosaka ESCC vakati regai tinotsvaga malawyer, first lawyer haana kumuitira zvakanaka, second lawyer, now she's on here, second lawyer. Wikine wanenge achingoita zvaiye anonzi aniko lawyer rawikine iri rinongobvunzenda anotora ikoko ndiachadai anzi my most trusted lawyer. Hopefully achagona kuimirira nyaya yacho iyoyi, because nyaya iyi yatonetsa and iri kutemesa vanhu vakawanda musoro kuti vanyatsozive kuti will she be able to get mari Sonia nezviri kuitika izvi. Inda kutosvika kutoti girl might not get those millions that she's thinking she will become a millionaire one of the days. Mari yeka amen. Ndiye shaisana kungoda kushaisana kuda kuita sei zvinhu zvacho. Regai tione kuti zvichaperera kupi, but what I know is Wikino is not going to just back down. He's not just going to work. He's not just going to let work here or like work out with millions. Semunhu waari kuti akamudisrespect, akamuita sei. I'm sure the whole family is sharing the same sentiment. The whole family is like, no, you cannot take that away from our brother. You cannot take mansion atiri kugara. You cannot take them away from us. Ndo zviri kutaurwa nevanhu. I'm not so sure kuti mansion yavari kugara izvi zvina Lulu imansion from scratch here kana kuti it's one of the mansions. Ipapo pandisanda nyatsobabata kuti pa 6 mansions dzakataurwa kuti dziripo, 6 dzimba dzedze dzainzi inogara iye Sonia is not a mansion yacho. Paimba idzidzi Sonia paakabuda mumba umu, they acquire a new house, they bought a new house, because panogona kunge baba Lulu anotogara mumba one of iri kuclaimwa kana kuti ivo vari kutogara mumba iri kuclaimwa. Amen. Pamwe wakatenga imwe hatizozive zvemamillionaires. Obviously pamwe Lulu anenge akati haasi kuda kugara musame house yakagarwa or yakaonwa nauyu. Obviously I think kuti ane imba yavo iri separate from zvese zvinhu zvacho. So it's going to be a long weekend if zvikadai. So I think kuti
kungotaura zvedu tiri kudii but aiwa kumakotsi kunenge kusina kumbomira zvakanaka uku hameno nezero kwainzi kune good news shes about to become a millionaire but ndakuzvidhauta futi kuti mashoko aya ari kutaurwa kunzi ngaramba achirota aya they are very strong. Musikana anogona kungoita kiss goodbye to mamansion nemamillions.